Oname rwa pauro iyo paruo koname patasvika pamelita TV zvekare nhatu uno tina tikonzawedzerwa moyo vari live pa TV sekutaura kwatakaita kuti change tina tikonzawedzerwa moyo vane zvinguku ndengu zvavari kuti gadzirira albumu ravakati gadzirira albumu ra 2023 saka nhatu uno taunza pa interview kuti vange vachititsanangurira mamirira akaita album nemafambiro ari kuita tikonzawedzerwa sanganai nevatereri. Makadi vatereri tinokuchingamidzai pa TV ino koma television nokutenda ine kuti koka kwa makaita chine chinopisa chine 7 kurati manomwe 7 means something saka chakaipa chine album. Okay, right, atikoni vanhu vangada kuziva kuti album renyu rinonzi kudini takangoona matite social media vamwe vachingoti ko album rino yarini album rino yarini. Sekurova kwamakaita Melita song yandachiridza iri paspace girangu yakafarirwa nevazhinji saka vanhu vangava kuti ko zvakadi zvaperera pana Melita here saka tida kunzwa azitari album dzikoni rinonzi album redu iri nderechitatu mukomatalenti album redu rinonzi dzorera munondo kureva kuti munondo unofanirwa kudzorerwa mumuharwa mavo zvichireva izvo hadzisi hondo zvinhu zvinongoda makano nemabakatwa ndopane nyaya mukomatalenti. IWTC TV tina tikonzawedzerwa moyo nhasi tichizivisa kuti vari kuparura album ravo musi1 July basa ramazuva mashomanene kuti vange vachilaucha album ravo ringatinzwe kambo panonzi iko dzorera munondo mumuhara. Ramundo,
Teach I want to be.
mvura Zazai makate, mupe mburuwe mtambo Zazai makate, makate mvura Zazai makate, cheswa nova yambira Tora imukombe, mupe mburuwe mtambo Tora imukombe, mupe mburuwe mtambo Kuru akatara vira, maiwe akanakiwa Kuru akatara vira Na jikonta wezeru wa moyo, kamboka nziko wine Kambo kari kukombo nila chaisho magitara karo wa chaisho shwe mando mbando mando ipam soro soro Saka kariba au bando nyo ziro dzorera munondo muhara Tichipende la jiko kambo kari kukombo pezesera kaka ziko mako Saka mirese mako ndoka tuti ndoke kupezesira Kwenu fokiru kune kama kano zirasa Bacha kakano zirasa raka mchaka nkomso wa wanchulaya Aneka sikuwa ningatu rusa Saka mako mani Mako angari good interpreter wapo paiparidza pa first missionary chain. Saka wakazoparadzana pa second missionary chain. Luku ndi anga kuchiinterpret. Okay. How am prison azosungwa. Akazorangara kuti ndine umwe futi munhu waimboti interpreter. Akangotaura hama dzangu kuti kana iwe une basa raunogona kuita. Ita nemwoyo wako wose. Chero kana ngosiri kuonekwa. Iwo ramba chikwira nemwoyo wako wose. Okay. Pane nguva yacharangarirwa. Pau pane nguva yakatozokufunga kuti ndoda mako. Okay. Saka iwo kana nechi zvaunoita isa effort. Nyako kana so usingazikamu ichasvika nguva yacharangarirwa. Ndokuvimbisa kuti uchazorangarirwa uchafungwavo. Enda ndiromba. Ndokuni nae nguva dzose ndidanire mako. Mwana wako mwana wangu ndidanire mako. Ndokuni nae nguva dzose ndidanire mako. Vanuepano vanerudo, shadazunga vesa moto, fura yadi wale zandondo.